Zvinenge zvichirevei kana ukaona munhu wauri kudanana naye akutaura kuti ndiri kuona kunge tiri kunyanya kukurumidzira zvinhu stereki, tadii tambomira. Kana ari musikana anobva atanga kutaura zvekuda kumboita zvechikoro kana zvekuda kufokasa pakeriya yake. Kana ari mukomana anotanga kutaura zvekuti handina kana mari, ndoda kumbotsvaga mari, ndoda kumbounganidza mari zvishoma. Muchidimbu izvi zvinoreva kuti munhu iyeye haachakuda, asi anenge achida kukushandisa sespare wheel kana kuti sebackup plan, kuti zvinhu zvaari kuda kuita kana zvikazoramba maybe anozopfuurira kudanana newe. Chii chinonganya kuita kuti zvinhu zvakadai zvizoitika? Situation yakadai inonganya kuitika parudo rwakaita rwechidzungu-dzungu rwarwai, rwokuti munguva diki-diki unenge uchingonzwa kuda munhu zvakanyanya, ende pane zvinobva zvaitikawo zvekuti munotanga kutodananawo zvechokwadi. Asi mukudanana imomo, the more yaunowedzera kuziva munhu iyeye, ndo the more yaunotangawo kusamuda. Paunotanga kuziva nezvakawanda nezvemunhu iyeye, zvinhu izvozvo zvinotanga kutowedzera kukutena off mafeelings ako nemunhu iyeye. Kana kuti pane zvakaipa zvaunozonzwa nezvemunhu iyeye, wotanga kusada munhu iyeye. Kakawanda kacho ndo zvinozoita kuti munhu iyeye azogumisira ataura mashoko ekuti ndofunga ngatimbomira kudanana mbichana. Saka kakawanda kacho munhu anowanzotaura zvinhu izvi anenge achishaya chikonzero chili valid chekurambira munhu iyeye. Anonga achidanana nemunhu asi mwoyo wake hauchada, asi ari kushaya chinhu chinobatika chekuti arambane nemunhu iyeye. Saka kakawanda kacho vanowanzoshandisa mashoko aya kuti adzokere kumashure. Nekuti kuti ungatonzwisisa chimboedza kufungidzira zvinhu zvanoda kutaura panapa, kuti iwewe ukawana munhu waunonatsoda chaiko chaiko, munhu waunonatsoona kuti apa pandazviwanira mukana, ende munhu uyu ndinotya kumutorerwa, anozi one time life opportunity, ekuti unongatsogutsikana kuti apa ndakachigwina, munhu iyeye ungamutaurira here mashoko ekuti ndoda kuti ndimbomira kana pane vandoda kumbogadzirisa? Nekuti mashoko aya anoisa munhu iyeye paside, ende anopa munhu iyeye mukana wokuti atorwe nevamwe vanhu. Saka pamunhu waunoda chaiko chaiko, mashoko aya anotaurika here? Ukanzwisisa vandiri kuedza kukudza panapa, uchaona kuti ukaona partner yako yakukudza izvozvo zviri pachena kuti inenge isingachakudi, chances i 99% yekuti anenge asingachakudi. 1% ndo yekuti maybe zvaari kutaura ichokwadi, but chokwadi ndechekuti rudo panenge pasisina. Nekuti the correct way yekuzviita kana muchidanana zvechokwadi ndeyekuti musikana anotaura kuti shamari, inini ndiri kukuda inini, asi ndaida kumboitawo zvechikoro, ndaida kumbofokasawo zvechikoro kuitira kuti rudo rusazonikanganisa chikoro changu. Mowirirana pachenyu muri tu pakudanana kwenyu, mufesi otaura kuti alright, kana zvakadaro ndakukuona maweekends, kana kuti ndichambokupa mukana wekuita izvi neizvi, isusu tinenge tichizongoonana pakati kana kuti zuva rakati, kuti ndisakudisturba zvechikoro. Kana kuti ari mukomana anongatsaura kuti inini bhebhi ndokuda chaiko chaiko, asi problem honasha, handina kana mari, handina kana sendi, ndoita sei? Mowirirana nemusikana wako, musikana wako utaura kuti ini ndokuda zvakadaro, ende kana kuri kuti hauna kana mari ndazvigamuchira, handichazokunetsi nekuti nditengere chakati kana kuti ndiite chakati. Moplana zvinhu zvenyu pamwe chete, ndo the correct way yekuita zvinhu kana muchidanana, kwete kuti iwewe kana kuti iye wacho ndiye anotaura kuti ndiri kuona senge kuti tunganya kukurumidzira zvinhu, handisati ndaredi pane chakati nechakati. Izvozvo zvinongoreva kuti munhu anenge asingachade kana kuti anenge asingachakude. Saka next time ukazonzwa panotaurika mashoko aya, chingogara waziva kuti hapana munhu uyu haachada nezvangu, asi rangosikire rekuti angowana marambiro nenyaya yekuti ashaya chikonzero chiri valid chekuti tirambane, but chokwadi ndechekuti munhu anenge asikachadi zvekuti mudanane. I hope manzwisisa and I hope mabatsirikana, musazoitiswa kana kuti musazoitwa maspare wheel nevamwe vanhu vanoda kuti tanga vambotsvaga zvimweni zvinhu nekuti anenge achida kupa mumwe munhu chance yekuti adanane naye. Saka iwo usazoitiswa izvozvo. Kana munhu asingachakudi haachakudi.